Scarfmore Records. I mean, no paid ideas. Yo Caribe, canayo, levels evangelic. Sakandati kanya mato pendo kanya ira ndauya sekamba ndishina naira baroyi voya vachinya waira sangoride mapere ndekandichitsungaira ochine ainevinoshoinewe inga makarova iye sotkatparoakuyachinewe gochinewe vafananandovika chivakera chandigara gochinewe makeninaviga makarova iye sotkatkutaa pandiri zvatarongwa izvi vakadrafta vandigara dare kuda kusvedza chemberi chiyendiyeni vosheni mvura haipere ndinenge chikure manje ipapo ndofira pabasa adzisi njuka kutamba makasa zono nemunzwa tsiya makasosa mazvimbirwa matokura sadza ainevinoshoinewe inga makarova iye sotkatparoakuyachinewe gochinewe vafananandovika chivakera chandigara gochinewe makeninaviga makarova iye sotkatkutaa gochinewe kuzarandivika chivakera chandigara vambiri tenzi vakati mutambaratasa vandikanda mukati avande kuti ndifambe nebhukati ndipapa unobona inini ndiri ngwarati anengeka panshi mendi koita makwikwi mupariamendi ndekakoika kokaelemendi zviri nani kushata chiso pane kushata moyo gochinewe ainevinoshoinewe inga makarova iye sotkatparoakuyachinewe gochinewe vafananandovika chivakera chandigara gochinewe makeninaviga makarova iye sotkatkutaa gochinewe kuzarandivika chivakera chandigara chidisasta pandiri zvatarongwa izvi vakadrafta vandigara dare kuda kusvedza chemberi chiyendiyeni vosheni mvura haipere ndinenge chikure manje ipapo ndofira pabasa adzisi njuka kutamba makasa zono nemunzwa tsiya makasosa mazvimbirwa matokura sadza ainevinoshoinewe inga makarova iye sotkatparoakuyachinewe vafananandovika chivakera chandigara gochinewe makeninaviga makarova iye sotkatkutaa gochinewe kuzarandivika chivakera chandigara vari kuti koine basa rei koiwe basa rei kwao television luko ndiani no paid ideas batakana ribe levels evangani inandiva tibe amen munhu wamwari Scarfmore Records. Levels production. Rebe.